Hello guys, sokuchingamidza muchirongwa chenyu chemasecret nemaconfessions zitando inoitwa iye Glory. Welcome back to this episode. Muzora nhasi tinyaya yakati rebei. It's a 1 hour audio. But tisati tapinda munyaya iyoyo regai titange nekutanga kusiya duri pamubhedha. Vatete ina handibva ruri machira kudoroya chaiko asi handina kuapply uroyi. Vatete kunotenga o kunoromba kuti ndiite muroyi kwete. Ndakatopiwa navatete vangu hanzvadzi yababa vangu. Uchivaona wainge usingambofungiri kuti vanobvarira machira. Vaiva an example yemunhu anogona kugara zvakanaka nevamwe vachibetsera vanhu vanoshaya mungava munharaunda o kuchechi. Kuchechi vatete vaizikanwa semunhu anogona kuchengeta vafundisi nevazodziwa vaMwari. So ndichiri kukura vatete vangu Catherine vaindida zvakapfurikidza. Holiday yoga yoga vaindikumbira kuna baba vangu namai vangu endi vabereki vangu vaitenda kuti ndiende kumba kwavatete. Zviya zvekuti vana mai guru nanatete havawirirane raidova drama. Mai vangu vaiwirirana navatete zvekuti kumba kwaiti kukaita kakusanzwisana kwaidaniwa tete Kathy. Vaitwasanudza vanhu kunge rula kusiya zvose zvakaringana. Vatete ndaiti ndikaenda kwatete Kathy kumaholidays inospoiliwa zvekuti heki ndakapedzisira ndava kunakidzwa nekugara kumba kwatete vangu than kuvabereki vangu. Tete Kathy vaiva vakaroorwa, vaigara nemurume wavo vatete aiva akapfava zvokuti bankuru taive takavapa zita rekunemera rekuti very nice. Vatete bankuru vangu handidi kuvanyepera vaiva very nice zvechokwadi. Nekufamba kwenguva tete Kathy vakazokumbira vabereki vangu kuti vanditore vagare neni permanently. Vabereki vangu vakada kumboramba asi vatete vakavaconvinza kuti ndinogara navo zvairerutsa zvakawanda. Ndanogara natete vangu paya vatete rudo kwandiri vaindiratidza chose hapana chaindaishaya. Vatete zvose zvaiva zvakaringana asi chisina kuzikanwa vabereki vangu ndechekuti vatete Kathy vaive nekasecret yavanga vasingadi kuti izikanwe chero nani zvake. Ndatanga kugara navatete vangu full time. Vatete ndakatanga kusangana nehope dzakasiyana siyana. Ndaiti ndivete so ndairota tete Kathy vachindidana. Pandaitomuka vatete ndinomuka dhoo rakati bherengende chero hazvo ndaiva nechokwadi chekuti ndainge ndapfiga gone. Vatete ndaisangana nehope dzinotyisa dzinosanganisira dzenyoka uye dzevanhu vanenge vachiburuka. Ndakaudza vatete hope idzi vaitoseka vachiti ndinonyanya kuona maNigerian movies manje ainge andivhiringidza pfungwa. Ndakangofunga kuti ichokwadi sokuti ndaimaonawo zvekuti vatete asi ndinodemba kuti dai ndakaudza someone mazuva ndaisangana nehope idzi kuda zvimwe upenyu hwangu hungadai husina kuzova zvauri. Vatete ndakati ndaane 13 years ndakatanga kuteerera kuenda kunguva yevanhukadzi. Tete vaigara vachingoti musi waunozoenda period usarega kunditaurira. Ndaifunga rudo izvo vatete vangu Kathy vainge vakavhurira maziso ropa rangu kuitira kuti vabve vandigadzira. Vatete vakatanga kunditraina kufamba usiku vamwe varere kusabharura machira. So pandakaenda kuperiod first time waidova usiku ndinorangara kuma12 ikoko vatete vangu vakapinda murumu mangu vakati ndikurure ndisare ndiri chibage. Vakanditemera nyora, one panobatana huro nemusana, imwe pakati pemusana, imwe kumusana pedyo nemagadziko. Kamura madays angu ekuperiod kuti ndisaenda madays akawanda. Ko neuwanana ndaizivei. Ndakangofunga kuti kuda ndizvo zvinoitwa. Vakabva vatora pedi randainge ndakapfeka vatete vakati vainge vave kuenda naro vakatosiya vandipa rimwe idzva rekupfeka pakati peusiku vatete. After chiitiko ichi ndaiti kana vatete vakandidana ndaimuka ndoenda navo toita senge tiri kubhuruka tonosangana nevanhu vasina kusimira. Vamwe vakazora matsito vakasviba kuti tsva. Vatete tainonwa zvinhu muhari zvandava kunzwisa kuti raiva ropa. Pamwe taienda kumakuva lidha otora shamu orova guva rovhurika totanga kudya nyama yevanhu. Asi ndakaona vatete kuti yevanofa vari vana ndiyo yainyanya kufarirwa ichinzi yaiva nhete asi haisati yachembera. Vatete dambudziko zvinhu izvi zvaiitika manheru. Masikati hatina patakambogara pasi kuti titaure zvinhu zvaiitika usiku vanhu vakarara. Kana yava nguva yekurima ino vatete munhu anomutswa mumba make ovati achisakura mumunda wozonzwa munhu achiti ndafuma ndakaneta. Vatete izvo vagoni vavata vachikuita bhora. Pamwe taivagadha kuita mapere kuvaita mode of transport. Dzimwe dzimba kunyanya dzevanonamata vatete dzaive dzisingapindiki
taiwana pakakomberedzwa nemoto, vanonamata namatai munamatise. Vatete vangu vakazoita short illness ndokubva vashaya. Through kuita mameeting eusiku ndipo pandakadzidza kuti tete Kathy vaitova a high ranking witch uye vaifanirwa kuisa trainee achavareplacer kana vafa. Saka kugara neni vachiita nice kwaisava kundida, kwaiva kundirivadza kuti ndisafunge chinhu, kuti vabereki vasafunga chinhu nekuda kweshavi rehuro yevatete vainge varambidzwa kuita mwana paclub ravo, vaisatenderwa, ndoyaiva sacrifice yavo. Ndakazosangana naJoshua ndikaroorwa ndikapinda mumba. Ndainge ndoti kana ndava kunobuda kunoroya vatete ndaisiya duri rakarara padivi, uye Joshua hapana zvaimbofungira. A1 akazotanga pakauya Auntie Jessie kumba kwangu. Vaiva nemusangano wechechi pedyo nepataigara, saka vaibva pamba vachienda kuchechi vachidzoka. Vatete pamba panga pasachagarike. Pamba pangu paive popisa. Vaiti vakabva kuchechi vosvika vogeza vodya vombozorora. Kuma1 kusvika kuma3 vachingoshamanda tete. By day 3 ndanga ndava right. Vatete minamato yaiva yandipisa. Apa vaigara vhiki, unovadzinga uchiti chii? Vatete ibvai pano muri kunditadza kuroya. Hazviiti. So rimwe zuva vatete shavi rakabata, ndakaita kukwakukwa ndisina kupfeka ndichida kubuda. Vatete vanenge vakazviona kuti ndainge ndabatwa nedhimoni risina kunaka. Auntie Jessie vakanamata chose, vakazodana mufundisi wekuchechi vatete. Mukutsanangurwa kwazvo ndainge ndoudzwa naJoshua panonzi pakaita hondo, shavi richiramba kuenda zvichinzi takamupiwa navatete vake. I was eventually delivered and naJoshua tichiri tese. Haana musi wakambondituka kuti ndosaka wairoya. Ndatova nevana vaviri, Tapiwa naTimukudze. So ndanyora nyaya iyi sechenjedzo kuti hama we ngwarirai, handisi kuti hama dzinoroya kwete, asi dziripo dzimwe dzakatakura kurema. Ngatinamatirei vana vedu vasasengedzwe zvinhu zvinovaremera. Vatete dai vabereki vangu vaiziva Mwari ndisina kumbopindwana nenyatwa yose iyi. Ndinofunga kuti vabereki vangu vaive vakatofungaidzigwa okudyiswa sekuti vaiti vachiona tete Kathy ungati vaona mambo. Haisi mhosva yavo, handivablame. Whole experience yese yakandidzidzisa kunamata. Ndichikura kunamata kwaingova zinyekenyeke. Asi iko zvino ndinomira vatete ndichimirira my bloodline. Kunamata kwakanaka. Ndakasunungurwa kubva mungetani dzewakaipa. Tete Kathy handivavengi chero vava mushakabvu kudaro, asi ndaizovashuvira kuti dai vakafa vaziva Jesu. Zvakaoma. Alright, regai tipinde munyaya yedu chipo shava finale. Mukarangara nyaya yedu yanezuro iya yasiye mwana wekudya mubhini. Of course, we still refer to as a mwana because she's telling us about a childhood. Regai nditange ndichiti Mwari vakanaka. Regai ndipokudzoserai kumashure mbichana ndisati ndapfuura kupedza nyaya yangu. Tete Mwari akatendeka uyu. Stepmother vangu, mainini vangu vekuroorwa nababa vangu, vatete vekwamutare vaya vekubviswa pachipare vakazoshaika. Nguva yavaenda kuKariba kunohodha fish, vakazenge vaita boyfriend yafish bonga. Imumwewo murume airedza hove dzake achihodhesera vanhu vatete. Ndinofunga boyfriend iyi vanga vagara vava nayo vatete, saka matrips ekuenda kuKariba angati wandei. Mukutaurika kwazvinoitwa, mainini vangu ava vakazovhiringidzwa brain nemukadzi wemurume uya, brain dzikatwauka. Vatete kutanga kwavo kupenga vakasvikodana hanzvadzi yangu vakabvunza kuti pange pambosvika mapurisa here. Hanzvadzi yangu ikati kwete. Mainini vakapenga kumhanya musarara hiririri murodhi chaiko. Babangu vakabva vazvikonewa ndokubva vadaidza mbuya vedu mai vavo. Mbuya vachisvika vatete ndokuona kuti zvinhu zvaive zvakora, situation yaive isina kumira zvakanaka, ndokuti paida hama dzavo. Mai vamainini vakabva vadaniwa kubva kwaMutare ndokumbogara vachiasesa situation. Ndobva vaona zvakakodzera kutora mwana wavo mainini vedu kuti vadzokere navo kumusha. Mainini vakatakura vana vavo ndokuenda kwaMutare, isu ndokusara nababa. Baba vedu vakazotevera mudzimai wavo ndobva vasvika situation yashata. Mudzimai wavo akashaya ndokuvigwa. Mazuva iwayo kwaisava nemafoni. Baba pavakadzoka vakatigadzika pasi sevana vakatitsanangurira zvaiitika. Vatete takasimuka nehanzvadzi yangu tikapemberera nekufara. Kufara kuti tazorora, kufarira kuti tasunungurwa. Vatete baba vangu zvese izvi zvaiva maziso.
Murume mukuru akaratidza kubatikana nemaitiro edu aya, asi havana kubvunza. Takabva tatama pataigara. So mainini vedu vekwaMutare vekushaya vaya, vaiva namainini vavo, munin'ina wamai vavo chaiye. So mai ava vaitopota vachitishanyira vatete. Isu sevana tikatanga kufunga kuti vainge vauya kuzonyaradzana nemukwasha wavo baba vedu vatete. Mai ava vaiva munhu akapfa vatete, vachingotaurawo nyaya nababa. Dzimara as time went on, takazoona kuti mai ava vainge vauya kuzosika bonde nababa mukwasha wavo. Mashura vatete, ambuya nemukwasha kukwevedzana jira. Mai ava vaitorara mubedroom mairara mwana wavo. Mainini vedu takatanga kuudza vanhu pamba pataigara zvaiitika. Nyaya yakaita viral. Nguva yati fambe fambe, takatanga kusangana nezvinhu zviri weird vatete. Mukicheni maikuduburwa maplates munhu tisingamuoni. Maitomuka makatsvairwa. Sevana vadiki takatanga kutya, ende wainzwa kuti mumba muno mune heavy presence. Ndofunga rechipoko vatete. Takabva taenda kunoudza baba vataisheya navo pamba apa, vaipinda set-CC, kuti ndizvo zvataisangana nazvo. Baba ava vakatibvunza kuti taive takasununguka kuenda kuchechi kwavo here, vokumbira mvumo kuna baba wedu. Baba takavaudza kuti taida hedu kungozviendera kuchechi umwe musi. Ndakasimudzwa tikanzi mumba menyu mune munhu akafa anodzoka kuvafi, ende vakatsanangura nemonemo vatete. Asi tikavaudza kuti tainge tisingacharari mumba, tainge totiza toenda kumba kwababa ava vatete. Vaitovawo nevana vasikana 6, uye takatsanangura kuti taitya kuudza baba vedu chiitiko chakadaro. Kuchechi kuya takanzi maita vana vadiki, hapana zvandichataura zvizhinji, asi ndichakunamatirai kuti Mweya Mutsvene akusunungurei. Takambozogara hedu zvakanaka after that. Kuchikoro kuya ndaizenge ndamuiswa kukuwadzana kuya ndisingachaende, vanhu vakatanga kundipawo maadvice kuti iwe semwana wadii vanozvimanikidzira kunogara pana mai vako, tione kuti vanokudzinga here. Vatete ndakaenda kutaundi ndikasvika ndikazvigarira. Mai vakabvunza zvechikoro, ndikavaudza kuti baba vainge vasina kubhadhara. Ndokuvatsanangurira maitikiro ainge akaita zvinhu. Kumbodzokorora primary ndainge ndapasa, kupinda form 1 nekuda kwemasports zvichingodaro. Pakazoita vamwe mai vainzi mai Garwe, ndobva vandiona ndakagara vatete. Ndobva vabvunza mai vangu kuti ndaive ndakagarirei vamwe vachienda kuchikoro. Mai vangu vakabva vapindura vachiti handiti baba vake benzi, baba vake irombe, havadi kubhadhara chikoro. Vakabvunza kuti sei zvakadaro, sekuti vamwe vana vaenda kuchikoro. Vatete mai vangu nemuromo wavo vakapindura kuti zvaiva nani nitsvake basa. Mai vangu vakataura nemuromo wavo kuti ndaitsvakei pamba vamwe vangu vachishanda. Mai Garwe vakabva vati vaida mushande, asi vaisada anogarapo. Pfungwa dzekutsvaka basa dzaive dzaiswa mandiri, handiti zvechikoro zvainge zvaramba. Vatete ndakatanga kutsvaka basa riya sekutaura kwamai vangu, asi basa raisawanikwa sekuti ndaiva mwana mudukusa uyezve ndaive ndisingakuri. Pamusoro apo ndataura kuti ndakakura ndiri stick mabhonzo nenhau yekushaya chikafu chakakwana. Saka mainini nekusandida pamba pavo tete uye kuzama kuita get rid of me, vakabva vaita arrangement nevanin'ina vavo vaigara kwaMutoko kuti ndiende. Vanin'ina vamai vangu ava pane anga achangobatsirwa mwana, ainge azvara zvake ari mwanana vatete. So ndakanzi ndinorera mwana kuti mainini vangu vaende kubasa. Asi arrangement yakaitwa yaive kuti ndiende kunight school, ndichishanda masikati ndoenda kuchikoro mausiku. Ndakaenda kwaMutoko kuya ndikadzidziswa zvekuita vatete. Ndava kuchengeta mwana uya, zvekuti ndaifanirwa kuenda kuchikoro hazvina kutaurwa. In fact vanhu vakatoona mukana wekuita business neni, vakanditi vaizohodha zvinhu zviri extra, sekuti mainini vangu vaiva nemusika, vaihodha mabhero, nhumbi vachingodaro daro. Ndakabva ndanzi ndichajoiniswa tete. Ini heya zvakanaka. Ndaimuka ndoita basa rose repamba, ndobereka mwana, ndoenda naye kumusika nebhara, zvekuti vanhu vaiona vatete vaifunga kuti ndakamitiswa ndiri mwanana. Mbuya vaye vakabva vaona kuti ndaiva ndakatendeka. Chero ndaida kuita chitsotsi, ndaigoendepi senge ndaiva nemunhu wandaiziva maMutoko imomo. So mari yose yandaishanda vatete ndaingopa vanhu vandaigara navo, yose yakakwana. Mbuya mai vamainini vakaona kuti ndaigona mabasa ese epapa, kurera mwana uye kumaneja business
kwakutora early retirement vatete. Mainini vangu vekundivimbisa kuti ndaizoenda kunight school vakabva vazviburitsa mupfungwa dzavo kuti ini handaifanirwa kudzidza. Vaizviona kuti ndikadzidza hapana aizosara achishanda vatete, achiita mabasa ose andaiita pamba. Gorebha pasina zvataurwa zvechikoro, tanobatazve rimwe. Pandakabvunza kuti ko chikoro haufa, ndikaudzwa kunetsa kwose nekusatumira mari kwamai vangu. Ndakazotsvakirwa hangu nzvimbo ndichidzidza nechembere chaidzo. Vaiva vanhu vainge vangoenda kuchikoro kuti vazive basic things like kuverenga. So muenzaniso, ticha vaiti vakanyora kuti good morning pabhodhi, vaibva vatsanangura kuti good morning ndiye akadai, obva vatsanangura nechishona kuti zvairevei. Tete vanhu vakuru vaya vaiti vakakuunganira vasina kunzwisisa, so waita kudemba chaiko. Vatete wega waiona kuti kutamba nenguva, kuteya nzou neriva. Form 1 ikapera, Form 2 ikapera, kuchikoro ndaienda, kumusika ndaienda, kumba basa harikumiriri unoita zvakare. Tete mainini vaya pandakatanga kuenda kuchikoro vakatanga kundishungurudza. Zvinhu zvakatanga kuchinja, havachandifariri. Ndakatanga kuabhiswa, ndichirohwa, even kanhu kadiki diki. Zvakandidya mwoyo. Apa mafriends ndaive ndisina, hapana wandaitaura naye. Ndakazotanga kuudza umwe musikana nhau dzandaisangana nadzo, akatoshamusika kuti mwana aisava wangu, sokuti mainini vangu vainge vamuudza kuti ndini ndaiva muridzi wemwana. Ndainzi ndakamitiswa, saka vainge vachindibetsera. Mainini kuramba kuti mwana ndewavo vatete vaitira kuwanawo vakomana. Vakazomboita boyfriend yavaisada kuti izive nezvemwana. Vakazoenda kuteaching vachizvita musikana vatete, vachibva varoorwa nabamunini. Murume akaudzwa chokwadi, asi aisada kuti hama dzake dzizive. Pakazoita munhu akasiyiwa nebhasi, ndipo pakazozikanwa chokwadi. Shamwari yavo ndiyo yakazofamba nevhangeri. Vatete tigere kudaro, mbuya mai vamainini vakazotanga kurwara nepfungwa vatete. Ndakakwira bhazi ndikanoudza sekuru hanzvadzi yambuya kuti ndizvo zvaitika. Vatete hanzvadzi yavo yakauya ikavatora. Havana kutorwa ivo voga, nesu takatakura, zvichireva kuti chikoro chainge chamirazve. Takanogara mapurazi ekwamutoko, chikoro handichaendi, apa ndava kuchengeta benzi. Zvanga zvakaoma hazvo, tichimirira kupiwa chikafu chekubika musi wacho iwowo. Vatete, mbuya vangu vaive vakatiomei zvavo. Mwana wandaichengeta akazoita manyoka, ndikaenda naye kunyadhiri. Kwakauya varungu vachitora mafoto, vatete kuda vaita madocumentary ameno. Ndakazoona article ndine mwana pakanyorwa zvinhu zvaisiririsa. Ndakazoburitswa hangu, mbuya vakazomboenda kupsychiatric ward, saka vakazenge vava nani. Tete, ndakambodzamira nepfungwa kuti ndaiona pfumvu mainya kutumbura vasinei neni. Vatete ndakaona kuti mabasa ekupurazi aiva undikurira. Ndainge ndochengeta vana vaviri, mwana wamainini vangu kozotiwo mwana womunin'ina wambuya aiva akashaya zvake. Ndaibereka mwana ndonomucrossesa Nyamapanda Road, yaive very busy. Ipapo abuse yainge yava nani. Vatete kuda zvimwe vainyara kuchengeta kwandainge ndaita mai vavo vachipenga. Muchandiregerera vatete, nyaya iyi inondibata. Mainini vaidzoka kumaholidays, vakabva vatanga kundibata kake zvakare. Tete ndaitukwa nekurohwa zvisina kamboona. Pamba pataigara paive nemo vasikana vaviri, vakabva vandipa zano rekuti ndinyore tsamba kuna mai ndichitsanangura zvandaisangana nazvo, sezvo kwanga kusina mafoni. Pfungwa yekuti mai vangu havandidi yaive isina kunyatsotandavara mupfungwa dzangu. Mai vangu vakapindura tsamba, kwava kuisa $100 zvakare, dziya $10. Mari yaive yekuti ndikwire bhazi ndiuye. Ndakabva kwandaibva ndikaona tsamba yavhurwa yaverengwa. Mainini vakandipopotera vakanditi mai vangu vaisandida. Kundiunza kwavainge vaita kwaitova kundirasira vatete. Mainini vekundituka vakambochinja, kuda vainge votya kuti ndikabva basa rekuwanda raizoitwa nani. $100 handitozivi kuti yakafamba sei. Ndakambodzokera kwamai vangu vakatitambira zvakanaka. Pfungwa iri yekuti taigara mazuva mashoma todzokera. Ndakazombosara mbichana ndikatsvaka basa mukadoma mutauni. Ndaiti mari yandapiwa ndichipa mai vangu kuda kuzama kuvafadza kuti vandionewo semwana vatete. Papei yekutanga ndakavatengera hembe nezvinhu, mai vangu vakafara. Handina kuziva kuti mai vangu vari kufarira zvinhu, kwete ini.
bhondi randaizama kucreata paive pasina. Mai vaifarira zvinhu pane kutadza kuziva kuti mwana anoda kuendawo kuchikoro. Hanzvadzi yangu yakazenge yasara ichigara nababa mukadoma. Kumba kwandaishanda mai vacho vaiva munhu akanaka zvekuti vaiita zvekuenda kuSouth vatete. Murume wavo ndiye aivareza mumadresi. First trip mai vataishandira vachingoenda kuSouth Africa, baba vepo vakabva vatanga kundinetsa. And madam pavakati vachidzoka kuSouth Africa, ndakavaudza zvese zvaiitika. Vakapopotera murume wavo vachimuudza kuti ndaive underage, ndaisungisa. Madam boss vakanditenda nekutendeka kwandaive ndaita. Mukadzi akadzokera zvakare kuSouth. Baba vaya havana kurega kuzama kuda zvekuita bonde neni vatete, vachindimutsa usiku vachiti ndiuye kuzorara pambedha wavo. Vatete madam boss vachidzoka kubasa second trip, ndakaramba basa sokuti ndaive ndotya kuti vaizondibata chibharo, cause spirit yeattempted rape yairamba ichinditevera. Vatete ndadzokera kumba kuna mai vangu kadoma, kuchagarika hakuchagariki. Ko handiti ndainge ndisisina mari yekuvaspoila. Vakanditi ndidzokere kwaMutoko, ndikadzokera weduwe. Ko ndaigodii vatete? Ndakaenda kwaMutoko. Vana vainge vava 3, umwe womunin'ina wamai vangu akazenge ava nemwanawo. Gogo nguva yandakambogara kadoma vaizenge vashayika. Ndakagara ndobva ndazoita boyfriend yaishanda kuLobels kuHarare vatete. Boyfriend yangu yaiva munhu ari right, achitondinzwirawo tsitsi. Mainini vadiki vasiri teacher vaifarira boyfriend vachiti dai akakuroora utize nhamo yekushandiswa pano pamusha. Vaitotaura kuti sisi vavo vaiva vakaoma, vange vasina kana thank you chaiyo. Mainini teacher vemwana wemanyoka wandakambogara naye kuchipatara vatete vakazozviziva kuti ndaive ndaita boyfriend. Vatete ndakarohwa senyoka yapinda mumba, kuvata ndichirohwa usiku hwese. Zvekurohwa yaive nyaya yekuti kana musikana webasa wedu nani akabva pano basa richaitwa nani. Vatete ndakazobetserwa nevamwe mufundisi veimwe chechi, ndikavataura kuti kugara pamba pano ndaive ndisachadi. Zvaisamboda kuudza munhu kuti ndaive ndarohwa. Vatete maziso asingavhuri. Baba vaya vakandipa mari, mukadzi wavo akandiperekedza kunokwira mabhazi kuti ndisakwirira paMutoko Center. Itikiro andakaita ndainge ndasiyirwa vana tete. Saka ndakangoita sekuti ndiri kuenda kutoilet, ndikasiya ndachengetesa vana musikana aitengesa panext door, ndiye hutu, tande netare. Ndakadzokera kukadoma vatete, kwete kwamai vangu. Ndakanogara nestep sister yangu vatete. Vari kutevera nyaya iyi ndamboti mai vangu vakanoroorwa zvakare nemumwe murume aive nevana vake 4. Tete step sister iyi yaibatwa uyanga namai vangu, vachimbonyimwa zvekudya namai vangu. Saka bhondi redu rakabva pakuti ndaipota ndichiba chikafu mumba mamai ndichivapa iye nehanzvadzi dzake. Akazotengesa dhiri iri vatete. Mwana wamai vangu akazozvarwa namai vangu kusecond marriage ino. Vatete ndaichizorohwa, ndipo pakabva bhondi redu. Step sister akachizenge aroorwa nemurume akaita wechikuru. Zviri zvinhu zvakarongwa namai vangu kuti mwana ane 15 years arohodzwe kumunhu mukuru. Vatete vanhu vaiziva kuti tiri mastep sisters, asi sisi vainge vaudza murume wavo kuti vaiva vasingadi kundiona ndichitambura nyangwe nepadikusa, sokuti ndaive ndakavararamisa ndavabetsera pavaitirwa utsinye namai vangu. Ndakagara hangu nasisi vakanditi vaisa dandirohwe ndiri mudiki sezvavanga vaita, asi vaida kuti ndishande ndigowanawo ramangwana riri nani. Vakanditi ndaiva ndakasununguka kugara nawo, mabasics aivepo, asi mari yekundipa ndiyo yainge isipo. Vatete ndakashanda ndichienda kuoff kwasisi vangu. Ndakada zvakare kuzama kumbotesta mauters kuti kumba kwamai vangu kwaigarika here, asi zvakaramba. Mai vangu vakaramba kugara neni. Step sister vakandigamuchira zvakare, vakati ndaive ndisina kudzingwa, anytime the doors will be open for me. Ndakazowana rimwe basazve vatete, ndikawana imwe shamwari yaiva nemusikanzwa yaibuda ichinorara nemakomana. Ndainge ndazviudza kuti zvekuita mistake yekuzvara negena randaive ndararama vatete, ndaitozowedzera kutsva kwacho. Tendai rimwe gore akanditengesa nekeke kune umwe mukomana aishanda kwaOK. Keke racho tete keke chairo, asi ndakaramba zvaida mukomana we sokuti aingoda kutsvaka bonde. Ndiri kubasa nyowani iri vatete, taisoromberereka nemaraini, ndobva ndazotanga kuenda kune imwe kereke rainzi the 12 Apostles kwataiti kumabhareta. Kuenda kuchechi uku kwakandibatsira, ndainge ndorota zvakanyanya.
asi muchechi umu vana vakapera kuroorwa nekutizira, ndikasara ndiri 1. Mai vangu vakatangazve kundituka kuti vanhu vaive vapera kuroorwa, ini ndichingotenderera ndisina kana chiri muzita rangu. Ndakatanga kuendeswa kumasowe zvichinzi ndine anti-marriage spirit, asi ndaisafara vatete. Kana ndasvika pamasowe ndainzwa kugumbuka kwakanyanya. Ndaive ndisingadi zvandaiitwa zvekudirwa makate. Vavariro yamai vangu yave kundiburitsa maoko avo andisina kubvira ndapinda, sokuti amai vangu havana kundirera. Vatete, dzimwe pfungwa dzaivenga marriage nekuda kweexperience yamai vangu yekuti wapinda marriage haudi vana vako vawakazvara, haudizve vana vaunowana varipo, haudizve vana vekwaunoenda. Mukombe wacho wanga wakafanirwa kundipfuura. So ndainge ndazviudza kuti ini marriage handidi, ndaida kuzongoita mwana wangu by 31 chete ndozviraramira ndoga. Ndaizviudza kuti handidi murume akashata. Tete baba vangu vekuramba kubhadhara chikoro vakazofa. Ini hanzvadzi yangu takawana pay out kuold mutual vatete. Mari yaiva yakawanda zvekuti dai ndakawana guidance yakakwana, dai ndakatenga maproperties. Asi bamunini yangu brother yababa vangu vakazenge titsindidza kuti tisawana watinoudza nezvepay out. Zvaizonetsa. So imwe ndakazotora passport, imwe ndikabetsera hanzvadzi yangu kubhadhara school fees yekumedical school, sekuti hanzvadzi yangu yakazenge yapedza chikoro, ana mai vachiita zvekusundwa nevanhu kuti vabhadhare fees. So vatete, ndakazotanga kushanda zvakare kune imwe phone shop. So ndaishandira umwe murungu aibva kuSouth Africa, asi akaroora muZimbabwe. So murungu uyu aindishandisa overtime vatete, asingandibhadhare. Ndaigona kushanda from 6 AM kusvika 12 midnight. So mukutaurawo nevamwe ndipo pandakaudzwa kuti murungu uyu aita zvisiri pamutemo. Ndakanoripota nyaya yangu vatete, murungu nekungwara ndokunobraiba mai vangu ne$1,000 kuti nyaya itsike-tsike. Kwava kubatsira kutsvakira vatete basa kuSouth. Mai vangu ndivo vakabhadhara, vakaisirwa visa rekuenda kuSouth Africa. Mazuva iwawo kwaiva nemavhisa vatete, ndobva vagara kuSouth. Mai vangu kwava kuchindiisira visa ndokuteverawo kuSouth Africa. Ndakasvika vakandimirira pamabhazi panonzi paChigubhu vatete. Kundimirira kwaive kwekuti vakolekte 1,000 yavaive vabhadhare yevhisa. Kare handimoza South Africa kwaitwa zvevhisa, wapedza wodzorerwa mari yacho. Vatete, ndichisvika ndakaendwa neni paATM. Kwava kuno withdrawa mari yese kwava kuvapa. So vainge voshanda makitchen. Tete moziva, ndakagara kumabhazi ndisina kwekuenda. Kuma waiting area kuya vatete, kune vanenge vakamirira kukwira bhazi, ndombobvunzwa tiketi, ndikawanikwa ndisina, ndodzingwa, ndokirwa panze. Takachizenge tasangana nevamwe vasikana vandakasangana navo vaibva kumusha. Ndaizvionera vatete, ndichiona kuti ndadiyei. Ndikavakumbira kuti ndiende navo kumakitchen kwavaishanda vatete. Vakaramba vakati madhamu wavo anokumbuka. Ndaivaona Saturday votenga plate yesadza ye20 toshare. Vatete zvokuti pakati pewiki ndaibatana nei vainge vasinei nazvo. Mai vangu vakazodzokera kuZimbabwe, murume wavo ava kurwara. Hanzvadzi yangu uya wekuzvarwa kwastepfather vangu aimbonditira utsinye, akachizenga auya kuSouth mazuva iyoyo, tanga totiwiriranei nemhaka yekuti tose taitambura vatete. Still ndaingogara mabhazi. Ndakamboenda kumasadza kuPark Station vatete kuti ndiwane mari. Ndakazoemployiwa pamabhazi ipapo tichishanda basa rekusuka matoilet, ndichibhadharisa vanhu R2 kushandisa toilet. Vatete, zvakamboita sezviri nani, sekuti mari iyi yaisava nerisiti. Ndaiendesa yandaida, ndosara neimwe vatete. Ndiri kumatoilet kuya, ndakatanga kuchengeta stepfather vangu namai vangu ndichitumira chikafu. Papinda foni yekunaka ndakatovatengerawo. Mai ndakatengawo foni, ndatova breadwinner kumba. Vanhu vaibva kumusha vachitotenda kuchengeta kwandaita vabereki. Vatete, stepfather vakazoshaya, asi handina kukwanisa kuenda kurufu. Mai ndakangoramba ndichengeta. Apa boyfriend dololo paiva pasina vatete. Ndaitozvichengetedza ndichivavarira 24 years tete. Vamwe vasikana nepressure vaibva kuZimbabwe vainge vohura, vamwe vaienda nemanigerian zvichingodaro.
So ndiri muSouth Africa ndipo pandakasangana nemurume wangu through imwe shamwari. Sori vatete, shamwari dzacho dzazoramba dzowanda sokuti ndakachengeteswa dzimba dzakawanda namai vangu. Vanhu vekufamily yamai vangu vaya nesystem yekuti azvara ndini nani, chinani hakuna anochigona seni vatete. Ndakarera vana nditoriwo mwana. Ndamboenda kunorera umwe mwana wamai vangu kuChinwe. Ndakazosangana neimwe best friend yangu, ndiyo yakazondirangara kuti kuna chipo. Kwaundibvunza ndaisada kuroora, kwanga akaroora here. Vatete best vakaronga mukomana akati aida kundiona. Ini ndikati ndaida kumuona. Ndiwo mabatanidziro atakaitwa nemukomana uya ndokuirana. Handina hangu kutaura kuti ndaishanda kumabhazi kutoilet. Ndakazotizira zvinhu zvikatanga kuoma, handichashandi. Iye aiura mari shoma, zvinhu zvacho zvikatanga kuoma. So shamwari yangu yekutisanganisa aiva karoorwa nemurume ane mari yekudaro. So vakataurirana nemurume nemukadzi kwava kupiwa 32,000 rand kuti titange business. Vatete takavhurwa tuckshop zvikafamba. Taitengesa madoro, airtime, chikafu. Friend yangu yakaramba ichiuya ichitibetsera. Friend yangu iyi yakabva yava mbuya vangu, sokuti varume vedu vaiva sekuru nomuzukuru. Takazombobetserawo mbuya ava sekuti vakamboumirwa. Friend kwava kuti tidzosere mari yatakakupai, tikadzosera. Zvinhu zvakabva zvatangawo kudonha vatete. Ndiwo mazuva akapinda makula ekuti vaigona kuti vakawanda panzvimbo 1, pane tuckshop 1, vaibva vaisa dzimwe 4, umwe yoiswa pakati zvekuti competition yakawandiswa. Business rikaflada. Sekuru murume weshamwari yangu kwava kuzowana basa. Murume wangu kwava kuzowanawo basa reteaching. Pari kuitika turbulence iyi vatete, mai handina kuvakangamwa. Ndini ndiri kuvachengeta. Hapana chavanoshota kana one day. Takazovhara matuckshop vatete, tikachinja nzvimbo, tikaenda kuPretoria. Semunhu aiva ajaira kutengesa, ndakaendera mberi nekutengesa pachikoro ndichiita mari. Ndaiti kana kusina mari, ndaibva ne700 or 1000 pazuva. Kana kuri busy, ndaigona kupinda chero mu3.5 per day. Ndaihodha masweets kumaRavastat ndichitengesa. Ndakachizenge ndava best mwana wamai vangu. Mai vangu vanoda mwana ane mari. Mai vangu vanoda mwana ane zvinhu zvake. Ndakasvika pakuita vana 2, murume asina kubvisa. Ndini ndaitoramba vatete nokuda kwekuti ndairwadziwa nemakuriro andainge ndaita. Ndichiti mari yacho inodyiwa nani. Asi murume akazonobvisa vatete hake mari. Mari yavakachaja yemafukidza dumbu haisati yakamboonekwa kana kunzwikwa muZimbabwe nekuda kwekuwanda. Zvababa zvakatorwa nabamunini vakatotanga kumwa doro usiku ihwohwo. Ndakachizombovata kumba kwaamai vangu sokuti ndiko kwaiva nespace. Tsvina yaivako musati makamboiona. No preparation yevaenzi, no nothing. Sadza vatete takazoti hari kuvigirwa kubva kumasadza nehanzvadzi yangu. Mai vangu vanga vasipo vari kumabusiness avo, kana kumboda kumbospenda time neni o kuziva mukwasha wavo murume wangu. Zvese izvi aizviona, asi hapana chakataura. So ndine imwe sister yangu, mwana wastepfather namai vangu, aiva akaroorwa kuZimbabwe akauya kuSouth Africa. Vatete ainge asina kugara zvakanaka pamurume wake. Aigara rohwa nemurume wake. So aigara akapotera kwandiri kuti ndigadzirise nyaya. Umwe musi akarohwa zvekuzvimba. Ndikamubvunza kuti ainge afunga kudii. Akati ainge afunga kudzokera kumba. Angafa nekurohwa nekurapiwa siki. Vatete akamborohwa zvekuti akaitwa attempted murder. So akati ndoda kudzokera kumba. Ndikati asi kana wasvika kumba aifanira kutsanangura kuti yaiva decision yake. Nyaya yakasvika kuna mai. Ndikaitwa ini munyengeri ndoda kuputsa imba yemwana. I guess I was the easy target kuti vaindiblema kuti ndaida kuputsa musha wemwana. Munin'ina hamene wangu akaendwa naye kun'anga okumapostori kunosimbisa musha. Munin'ina wangu uya akadzokazve kuabusive husband. Hachatauri neni vatete, ndini ndadova mhandu, ndava kudotukwa nemashoko akaipa, kwava kukumbira regero. Pasina nguva vatete, munin'ina wangu akatanga kubura nyowani. Apa hanzvadzi yangu mwana wastepfather namai vangu akazoinge aripo achizviona. Kusvika afona kumusha kuti mwana anorohwa. Ndakatarisa. Hanzvadzi yakafona ikati ndiuye kuzogadzirisa. Ndikati ndizvo zvandaireva kuti mwana achaurayiwa mukandiita mhandu. Mai vangu nastepfather vekuzofa vaya vanga vakazvara vana vaviri
mukomana nemusikana. Vanhu vakabva vasengana kuenda kumusha kwava kundikumbira kuti ndivaendese kuchikoro. Ndikavaendesa vakanotanga form 3 vatete. Ini ndakaita shungu dzekuti vana vaende kuchikoro sokuti mai vangu vaisava nebasa nazvo. Tainge tobetsera nehanzvadzi yangu anga ava chiremba kuti vapedze chikoro. Mai ndairamba ndichingochengeta vatete. Nyaya yazondiunza pano ndeyekuti vana vamai vangu nastepfather vakazoinda mhiri. Teteka zvakaoma. Hanzvadzi nehanzvadzi ndisachengeta mai vavo. Ndaivatengera chikafu chaisvika chakaoma. Ndichirega sekuti ivo vava kuita online shopping vatete inosvitsa padhoo. Ndaitengera mai magrosari rinopedza gore. Same zvandaiita vamwene ndaingoenzanisa. Mai vangu vakatanga kundiudza urombe. Vatete ndichitukwa kuti ndaive ndisina kudzidza ndichafa ndiri rombe. Tete ndakabva ndawana mukana through murume akauya kuAustralia nebasa reuticha. Ndakafara ndikapemberera. Amai vangu havazvizivi kuti ndinogara kuAustralia. Vatete vachiri kungofunga kuti ndiri kuSouth Africa. Kana ndiri wrong ndibatsirei. Ndakazama kuda mai vangu asi havandidi. Ndakazama vatete kuvada havandidi. Mashoko avo anondibaya setsono vatete pamwoyo apa. Iko zvino vava kufamba vachinditaura kuti handivachengete. For now ndakawithdraw support. Handiti ndiri rombe. Handiti handina kudzidza. Handiti vana vavo vachavachengeta. Hanzvadzi nehanzvadzi vanotumira $100 pamwedzi. Zvinhu zvakavaomera. Nditsiurei kana ndiri wrong. Mai vangu vari toxic. Havadiki. Mai vangu vanga vava kuda vekuUK. Vatete ndakabva ndasuduruka pana mai nevana vavo. Ndikati evo ndakazama kuvada nekuvaitira zvakanaka zvekumashure zvose. Ndainge ndazviudza kuti hazvichina basa. Asi vatete ndakasvika pakuneta neunhu uhu. Ndikazvibvunza kuti ndaimbonyengererei panyama yedhongi senge inodyiwa. Mai vangu vatete recently vakaisa message vachindithreatena. Vachiti kana vakagumbuka zvinhu zvaisazofamba zvakanaka. Vatete mai vangu vaidi kugumbuka pandainhonga mubhini. Vakadii kugumbuka pandakaita bilharzia. Ko manyoka erikoko. Ko pandakapotswa ndabata chibharo. Ko pataenda tisina majuzi kuchikoro. Ivo vachiruka. Ko pandairohwa senyoka yapinda mumba. Ko pavasina kundirecogniza semwana wavo vakabereka. Vatete ndakapfugama ndikaudza Mwari zvaindinetsa. Mai vangu handisi kuzovatongesa or anything. Kana iri ngozi vatete, aiwa yakadii kuuya pandaitambura. Ndivo voga vakati havanei neni, havarelayi neni, ndiri rombe. Tete mai vangu vakaunza shame mukati meupenyu hwangu. Tete mai vangu vanobheja kuti ndichafa ndichitambura vatete. Asi the more she curses me, the more blessings comes my way. Tete, I work 2 jobs kuno pamwedzi. After tabvisa tax, ndinosara nemari equivalent to 140,000 rand per month. Tisati taisai murume. Tete ndinogara imba ye1.5 million vatete. Mota dzakazara mudriveway. Mwari hasi wemunhu mumwe chete. Handisi kukanyara. Asi tiri kuda kuti muone kubata kwaMwari muupenyu hwangu. Nyaya iyi ndanyora kuti ana mai wee musafuratira vana. Ini ndakaita nherera nevabereki vapenyu. Baba vachiramba kubhadhara chikoro. Mai vasinei neni. Vachikurasira kuhama dzavo. Uchishanda sedhongi. Uchirohwa uchiita mabasa risiri rezera rako. Vatete uchipotsa wabatwa chibharo nehama. Uchiita wekuchengeteswa kuvanhu. Kunge pasuro. Kana mwana akazokura asina bond nemi, musashaya kuti zvakabvepi. You failed to be a mother. You failed to be a mother when your children needed you the most. Mastepmother ari pano nevachazova mastepmother. Vana mutariswe vabatwe zvakanaka zvine rudo. Ivava vana pamunobata neseri kweruoko vanowanzokomborerwa zvakapetwa kagumi. Dai baba vangu vari vapenyu handifungi kuti vaidya kana sent rangu vatete. Zvimwe ndinoda counseling. Vatete, no one knows kwandiri kusara kwebiological brother yangu yandiri kuda atevere kuno kuAustralia gore ratakatarisana naro iroro. Ndiyo nyaya yangu vatete, kunamata kwakati.